Hallelujah, hallelujah. Marimuna 2026, hallelujah. My face has kuradza kufara. Muri kufara here? Vunzari paside pakuti uri kunyatsofara here. Tiri muna 2026, the year of togetherness. Vunza umwe wako because it's the year of togetherness. Toda uti kana achifara newe ofara. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndipa J. Ndipa E. Ndipa S. Ndipa U. Panatichi. Taungana pano kuunganirani. Hallelujah. Praise the Lord. Wana kuna mata kuna ndaneta. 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 Wana kuna mata kuna ndaneta ini. Wana kuna mata kuna ndaneta ini. Hey, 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 Chimota mira cheso pauri papa. Hey, ona kuna mata kuna ndaneta ini. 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 Yesu anouya chete. Yesu anouya chete. Wakati ninaere Yesu anouya chete uyo. Ona kuna mata kuna ndakura. Ona kuna mata kuna ndakura. Yesu anouya chete. Anouya chete. Anouya chete. Yesu anouya chete uyo. Anouya chete. On the tone, on get
Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah,
Hallelujah. Tauya kuzorumbidza Mwari. Hallelujah. Vazhinji vanga vachida kusvika zuva ranhasi asi nhasi havasi pakati pedu. Toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Hallelujah. Mweya wangu unomuponesi inindaka sunungurwa ambeni musunungu ringandinaniswe inindicha gamzirwa su baba Simba, Timmy, Muno, Simba. What you want to say? So don't go Shona
Timi muri takatengwa orabasa katareri abasa ayandarabasa yakata riandarabasa terebeshi amanda rikabasa yanderekesha yakata riamanda yakasa yakaterebesha rianderekesa yakatata lavahaya riamanderekesa yakatata yanderekesa riamanderekesa yakatata yahaya rekesa yakatata labasheketerekesa riandarasa yakatata labahaya riamanderekesa yakaterekeshi andere riamandarabasa yakamahayanda riamanderekesa yakatata labahaya rekesa yakatata rabasa yakate rekesa yamandarabasa yakata rikasa yamandarabasi yakate riamanderebesha kata yakasa tiakatata rabasa yakata rekebesa yakata rabashi ande riamanderekesa yakabahaya ndarakahaya rekebesa yakatata rabashi yakata iaterekesa yamandarabakahaya rekesa yamanterekesha yakatere riasa yakatata rabasa yekesa yamanterekesha yekesa yamanderekesha yekesa yamanderekesha yandadabosa yandadarabosa yandadarabosa ikasa yakatarahaya riakasa yakata riamandarabasa kata yikatatarabasa riamandarabasa yakata yikatatarabasa tinokudai mari tinokudai shumba yeruzirwe kwa juta tinokudai Jehova tinodanayimishe wangu dosa gaimi moga moyo wangu gunomushua dita riseije Yesu dinya dinyarase dotsa imimoga moyo wangu unakusua ibaba tarisai kuno tarisai swenyo kuno marindinya dinyarase. I want you to sing this directly to God as if it's just you and Him in the room. Jochaka imimoga moyo wangu nomushua tita riseije raze ngauve munamato wako wa 2026 kutsvaga Mwari. Docha imimoga moyo wangu tita riseije dinoda kutariswa nemi mama tinya dochaka baba dochaka imi moyo onamusho
tarisai kuno, tarisai muri yangu Baba, tarisai upenyu wangu Mwari, tarisai vana vangu Jehova. Ai chitendero changu dotsanga ivi ise moyo wangu no mushuva tarisai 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 inga Ayandalabasa, ayandalabasa, ayandalabasa yakata, ayandalabasa yakata, ayandalabasa. One more time, ayeta, yakekesa, itata yata, idayeseke, dosaga, ayayayayasa, imiboka, dinotsaka chisonchegi, dinotsaka ubepa wenyu. Come on, let's see. Chaka chiso chamari pauri papo. Iyasa, iyasa yakata, iyasa yetete. Rianda rabasa yada, yades, yata, resa yada. Dotsaka chiso chenyu, dotsaka chiso chenyu. Doshandino dakutsaka, mugarerino mwari. Chiso chenyu, dotsaka chandiru kutsaka. Chiso chenyu mwari, dotsaka chandiru kudakuona. Chiso chenyu, dotsaka uwepo wenyu, dotsaka uwepo wenyu mwari. Dotsaka uwepo wenyu mwari. Paninoba, ditorerete baba. Come on push, come on push, come on push, come on push. Idasa, idasa yata, idaresaya. Idarasa yakata, idarabasa, idarasa yakata, yetete yasa, yetete, riasa tata, idarasa yakata, riandarabasa. It's just me and you, Lord. It's just me and you, Lord. I need your presence. I need thee, God. I need thee, God. Yeah. Yakasayakata, yakasayakata, yakabasayaketa, yatarasayakata, yateresa, yatarabasa. She's on you, don't taka. She's on you, don't tandinoda. I want 2026 to be a different year for us here at HIC. The spirit of familiarity in the house of the Lord. Kudziva kuti tinouya kuchechi, tozoimba, tonamata, poparidzwa, tobuda, todzoka. Hallelujah. Let 2026 be a different year for you. Let 2026 be a serious year for you to seek the face of God. Because just like the pastor said, we are in dangerous days. We are in the days that were spoken of in the Bible, the end times. Hallelujah. My soul grieves when I see people staring at each other when we are in the presence of God.
I'm not here to condemn anyone, because each to themselves. Hallelujah. But my wish is that we listen to what the man of God preaches each and every Sunday. That is my wish. We are not perfect, but let's try to thrive for perfection. Hallelujah. I want you to lift up your hands one more time. If it's a prayer of repentance that you are making today, if you were not doing it as you're supposed to be doing it, I want you to start doing it today. When the woman of God is about to preach the word, go out there and practice it. I'm sorry if I spoke something that you were not expecting, but this is what the Holy Spirit is leading me to say this morning. Hallelujah. Some of the miracles that you pray for come during this time of worship. Hallelujah. Hallelujah. Ritana sandakasa yakataya. Ritata yamandarakasa yandakasa. Rikatata yakandarakasa yakata. Retetekosa yamandarakashi yanda. Ritata yamasa yakata. Yadadakasa yadadakasa. I don't know about you, but something is different in this year of 2026. We don't want a church of a timetable. Church a program. Rita nasa yakatata yanda dakasa. Randa sayakatata. Retata yatata yata. Rasa yakatata yata. Retata yasatata. Renda yakasa. Retata yamaseyate. Randa yakasa yakataya. A journey of a spiritual journey. A journey between you and the master. A journey between you and the master. Retaya sayata dada sayate. Retete sayakata. Randa yakasayakata yena. Rande kosayana kasa. Retota yamanda rasokateya. Retana yamaseta yakasa. Retete kesayakata. Furamuromo wako unamate. Manuwe HIC. Furamuromo wako unamate. Aenda rasayakata yaka. The pastors can do so much for you. The pastors can preach. But kana usirugushinzwa, usirugushinamatsira, amana chinobunda, ilanda yasayanda, ayanda rasayakata, nana yanderekesa. In this year of togetherness, Lord, tinobatirana pamwechete mwari, Mungu kuchanga ibaba, tinobatirana pamwechete baba. Mukutsvaga chiso chenyu handidi kusara. Vanotaura vadada venyu, nzeve dzangu ngadzivhurike, nzeve dzangu ngadzivhurike. Nditedzere zvinoda moyo, zvinoda shoko renyu baba. Mazvita Jehovah, tinotenda Mwari, makanaka Jesu, makanaka. Nehemia unotaura kuti makanaka Mwari, munoshamisa. Mazvita Baba, munoshamisa Mwari. Tauya mukati meimba ino Mwari, iyoyo imba yatinoungana nerufaro yakataurwa naDhavhidhi kuti I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Imo muno muimba yaMwari matinouya Jehovah kuzofara pamberi penyu Mwari. Oh, tinonzwa imi muri kutaura mushoko renyu kuti ndichakuimbirai ndiri pakati petemberi yenyu. Tanzwa tiri kuimbirwa, manga muri kuimba murimi Jehovha. Tinotenda nepraise and worship vatungamirirei, murambe muchivashandisa zvemhando yepamusoro. Tinokunamatai, tinokurumbidzai. Mazvita Mwari, tinotenda. Mazvita. Aiwa, ngatiombererei maoko, praise and worship. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you for Holy Spirit for using you. Tinotenda. Mazvita. Tinofara. Ngativaroverewo maoko. Thank you. Praise and worship. Thank you. Mazvita. Vari kufara? Amen. Amen. Aiwa, muno ndomba matinofara. Kana takatsamwa kudzimba, muno ndomba matinofarira. Hatina kana chatinorangarira kuti tine chigumbunani, muno mutingori vana vaMwari.
seshoko rakauya namufundisi tinotenda mufunge netheme yedu yegore rino tiri kunzwa kufara kungoti in the spirit of togetherness, unity. Ukangonzwa vara rakungoti unity unokunzwa rufaro, nekuti nyanga dai iri imba chaiyo ine unity, imba inobudirira. Saka kereke ine unity inongobudirira. Aiwa, toda kutenda. Thank you mufundisi nekushandiswa naMwari. Regai ndikukwaziseiwo mose vauya kereke muno nevari online. Regai nditange kuchingamidza mufundisi, tokuchingamidzai. Thank you nebasa rose ramakapiwa ramakatakudzwa. Tinongoti Mwari varamba vachikushandisai. Ndibva nakokwazisawo zvese mapastors ose vari munoimba, vamwe vari kuseri uko, tinongokwazisai mose. Aiwa, regai tikwazisewo utungamiri hwechechi ino iyi, kubvira kuna chairperson nevose, all protocol observed. Regaiwo ndisakangana kukwazisa chairman nhasi vari kutungamira, nhasi MC wedu baba Arwezi. Thank you. Tichitendawo zvakare nemunamato. Kune vauya makuseni vakwanisa kusvika pamunamato. That was a powerful prayer. Tokutendai, thank you so much MC Mazvita. Nhasi tiri kufamba nemusoro weshoko unoti, when God bypasses the palace, the topography of grace, nyasha, what then shall we say? Takanzwa ndiri kungoenderera mberi nemaridzo yatakapiwa last week namufundisi yekuti tigare muno, tisagare pamabhenji, tisave mabench warmers, asi tive vanhu vanoshanda basa. Kana wauya muno mukati meimba yaMwari unonzi kushandira Mwari kutoita chimwe chinhu ndokuti vagoziva kuti uri kushanda. Saka tiri kungoenderera mberi nenhiki iyoyo ye-togetherness, kuve pamwe chete muimba yaMwari. Ndisati ndaenderera mberi ndichakumbirawo ndasina vakwazisa muverengi wangu weshoko, tokumbirawo mutiverengere. Shoko redu richabva kuna Luke chapter 3 kubva paverse 1 kusvika pa17. Luke, tokumbira mutiverengerewo. Amen. Uyai zvenyu kumberi. Maitabasi. Amen. Tichaverenga kubva kuna Luke chapter 3 from verse 1 kusvika 17. Musoro shoko uripo unoti, John the Baptist prepares the way. Now in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, Pontius Pilate being governor of Judea, Herod being tetrarch of Galilee, his brother Philip tetrarch of Iturea and the region of Trachonitis, and Lysanias tetrarch of Abilene, while Ananias and Cephas were high priests, the word of God came to John, son of Zacharias, in the wilderness, and he went into all the region around Jordan, preaching a baptism of repentance for the remission of sins, as it is written in the book of the word of Isaiah the prophet, saying, the voice of the one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. Every valley shall be filled, and every mountain and hill brought low. The crooked places shall be made straight, and the rough ways smooth, and all flesh shall see the salvation of God. Then the other title, John preaches to the people. Then he said to the multitude that came out to be baptized by him, brood of vipers, who warned you to flee from the wrath to come? Therefore, bear fruit worthy of repentance, and do not begin to say to yourselves, we have Abraham as our father. For I say to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. And even now the axe is laid to the root of the tree. Therefore, every tree which does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. So the people asked him, saying, what shall we do then? He answered,
So the people asked him, saying, What shall we do then? Yes. He answered and said to them, He who has 2 tunics, let him give to him who has none. And he who has food, let him do likewise. The tax collectors also came to be baptized and said to him, Teacher, what shall we do? And he said to them, Collect no more than what is appointed for you. Likewise, the soldiers asked him, saying, And what shall we do? Thank you. So he said to them, Do not intimidate anyone or accuse falsely, and be content with your wages. Now, as the people were in expectation, and all reasoned in their hearts about John, whether he was the Christ or not, John answered, saying to all, I indeed baptize you with water, but one mightier than I is coming, whose sandal strap I am not worthy to loose. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. His winnowing fork is in his hand, and he will thoroughly clean out his threshing floor and gather the wheat into his barn. But the chaff he will burn with unquenchable fire. May the Lord bless his word. Amen. Thank you, Merengi Marita. Thank you. When God bypasses the palace, ndataura ndikati topography of grace zvinongoreva the unexpected location of favor. Painongonomhara chero tiri muno muye zvino inongouya Holy Spirit inongonomhara payada zvayo. Saka iwe kana wanga kangogadzirira uri ready, uri prepared, unongoona ichimhara pauri. Tanzwa vari kuverenga apa ndofunga kuti handitoshamisika kuti kumavara ese ari kutaurwa naLuke ayo zvanzi naLuke mugore rechigumi namashanu hanzi kwaive naTiberius Caesar na Pontius Pilate na Herod na Philip na Lysania. Tanzwa Tiberius Caesar hanzi ndiye akanga ari the Roman emperor weRoma. Pontius Pilate toziva ndiye akanga ari governor, akanga asiri muIsrael aiwa, aive muHispanic aibva kuSpain, asi akaroora mumhuri yekwana Herod, ndosaka akazopiwa basa iroro. Kuri kuuya ndobva kwataurwa zvakare naHerod naPhilip neLysania hanzi they were tetrarchs. Toziva kuti matetrarch haazi making. Toziva kuti vanhu vazhinji taingoti King Herod, King Herod. Aiva asiri king, aive tetrarch. Tetrarch zvangofanana nevanhu vanotonga sezvakaita toti Zimbabwe. Mumwe otonga ari kuBulawayo, mumwe achitonga ari kuMasvingo, mumwe achitonga ari kuMashonaland. Tomboti kana kuti 4 vese vari kutonga Zimbabwe havanzi president, ndo vanonzi matetrarch. Ndo zvakanga zvakaita. Kozoya zvanzi pakangoina Annas and Caiaphas, the high priests. Annas akanga achimbove mupriest, akanga achimiririra mumapriest, asi panguva iyi akanga aritaya, akanga aripo ndiCaiaphas, akanga ari mukwasha wake, anga ari mukwasha waAnnas. Asi apa ari kutaurwa nekuti airamba Caiaphas achienda kunovhunza kuna Annas kuti toitei, saka akanga achingoyo akagarawo imomo just for advice. Ko zvese izvi zviri kutaurirwei? Vese vataurwa ava tiri kuona iparliament kai yataurwa parliament, uye yataurwa nemadzimambo uye nemapriest. Zvese zvataurwa izvi Luke akanyora, anga achida kuti vanhu vanyatsozivisisa nguva yakaitika zvinhu izvi. Ende kune vatonzwa vanotoziva zvatataura izvi, takutoziva kuti inguva iye yakazove ndo vakazove vari muparliament pakazoroverwa mambo Jesu Kristu. Ndo pana Pilate nayo vese ndo vakanga vachitonga nguva iyoyo. Luke
he has pivoted manje abva panyaya yake yaanga achitaura nezveutongi nezvemagavhena nezvemapriest apedza hanzi izwi rakanzwika richidaidzira murenje, the voice hanzi it bypassed the parliament. Rikabva rakunzwika kurenje kwanga kusina kufanira, the topography of grace. Honai kwayanomhara kuna John the Baptist ari kurenje kusina kana chiriko. John the Baptist toziva tose kuti ndiye aive forerunner waJesu Kristu. Vakanga vakangoenderana nguva iyi. Pakanga kwave kuOld Testament neNew Testament panga paita 400 years pasina chazotaurwa. Asi tiri kuona manje John abva asvikotangwa ndiye kuti atange ministry yekumirira kuuya kwaJesu Kristu after 400 years. Asi akanga achimirirawo zvakare chiprofita chekuOld Testament. Ndosaka ainzi akafanana naEria. Takumuona apa basa rake guru raakatumwa ndiri kuya kuzogadzirira nzira yekuya kuzotaurira vanhu vese kuti ibvai pakutadza kwenyu, repent. Ndo nyaya chete yaive nayo yekungoti ibvai pane zvitadzo zvenyu, dzokerai kuna Mwari. Saka ndandiri kutaura kuti tose iye zvino nesuwo tinazvowo zvatinofanirwa kubva pazviri, tibhabhatidzwe. Basa rake ranga riri kubhabhatidza, tanzwa zvichiverenga panzi. Basa rangu randakangowira nderekubhabhatidza, zvekuti vanhu vabve muzvitadzo vachidzokera kuna Mwari. Kubhabhatidzwa kwanga achiitwa naJohani kwanga kwakasiyana nekwaiitwa naJesu Kristu. KwaJohani kwaive kwokuti vanhu vadzoke vatendeuke. Jesu Kristu akazouyawo achitotaura kuti mochibhabhatidza vanhu. Ndofunga tikaverenga kuna Matthew 28 verse 19 anoti vabhabhatidzei muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. John pana John the Baptist watanga achitaura kuti tikaverenga pana Acts 19 Paul akambobvunza kuti makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi? Zvikanzi rwaJohani. Zvichireva kuti rubhabhatidzo rwanga rwakawanda. Totoziva kuti maIsraeri vanonzi vakabhabhatidzwa pavakayambuka gungwa dzvuku. Rwaive rubhabhatidzo. Kuuya rubhabhatidzo irwo rwaJohn the Baptist. Aibhabhatidza anga asingabhabhatidze muzita reMwanakomana nokuti anga asati auya. Aingobhabhatidza kuti pindukai mubve muzvitadzo. Ndosaka taiziva nguva iye pavakanga akupedzesa John Mubhabhatidzi. Aibhabhatidza Jesu achibhabhatidzawo futi kumwe. Munozviziva izvozvo. Saka Jesu akanga akubhabhatidza manje zvokutaura kuti ndauya manje ndini Mwanakomana. Saka kubhabhatidza kwataakuita kwakubhabhatidza zveMwanakomana neMweya Mutsvene naBaba. Manzwa ndiri kutaura zvakare kuti Johani akanga achidaidzira kuti gadzirirai nzira. Nyaya yakatotaura zvanzi yakatombotaurwa zvekare naIsaya kuti gadzirai nzira. Anga asingataure iye Johani Mubhabhatidzi kuti ndiye achasakura nzira. Aiwa, hanzi imimi gadzirai nzira. Hanzi twasanudzai migwagwa. Pane zvikomo nemakomo, it will be brought down. Pane mavalleys, pane migero, pachazadzwa poenzaniswa. Kana mumwoyo medu tinavo vane zvikomo zvekuzvikudza zvinoda kuenzaniswa. Patiri pane vasina kunyatsokwana muchitendero chavo, mune panoda kufushirwa, panoda kuzadzikiswa, mune pakabhenda bhenda. Hanzi the crooked ways, make the crooked ways straight. Tinavo tinomufambiro wakadaro, hauzikanwa kuti mangwana nhasi ndakuenda kuchechi here, mangwana ndichazoti ndoenda kuri kunaya.
hausina kunyatsotwasanuka, hausi kunyatsoziva pawakananga. Tinotenda netheme yedu yegore rino kuti tese tichabata chinhu pamwe chete, tigoita zvimwe chete, tichaona kereke yedu ichienderera mberi. Hanzi the rough ways will be made straight. Hanzi ndo pari rough ndo pachazoitwa nzira manje. Saka zvese izvo nzira yaJesu Kristu kuti afambe zvakanaka iwe mumwoyo mako. Kana musina zvimakomo, kana musina pakabhenda, kana musina pakakombama, kana pasina muri rafu, Jesu anowana nzira yekufamba mauri. Saka tiripo nhasi kugadzirira kuti mwoyo yedu ive mwoyo yakachena, ive yakatwasanika. Hanzi all flesh shall see salvation. Hasi kumbosarudza. Hanzi vese vanhu in our togetherness iyoyo tese haambosarudza kuti vapfumi ndo vacharopafadzwa sezvakanga zvichifunga vaIsraeri. Vaingofunga kuti isu tiri vana vaAbhurahamu, takatoropafadzwa kudhara isu, baba vedu vakagona vakatiitira. Ndo vaitaura kuti imi vana venyoka, haikonai kufunga kuti baba venyu zvavaive Abraham, hatisi kudhila nezvaAbhurahamu. Nekuti kana muchifunga izvozvo, mese mucharaswa kukatsvagwa vamwe vanhu vana vaAbhurahamu zvekare. Abraham aripo, asi akapiwa basa rekuti amirire mhuri inotevera Mwari. Zvino imi muri kutevera Abraham chete, hamusi kuziva kuti kune upenyu hwatinofanirwa kuenda. Hanzi berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka kwenyu. Kana watendeuka wakuuya mukereke, wakuziva Mwari, haumbobvunzwa, unoonekwa zvibereko zvako. Hanzi bereka zvibereko. Imbozvibvunzewo kuti ndiri kuberekeiwo. Chii chandiri kubereka ndigere muno, ndauya muno, tambonzwa uchitaurwa namai Bafana kuti gore rino ingoonawo chimwe chinhu chaunoita, haikona ungouya uchidzokera. Kana svonhu rakapera mufundisi vakataura, haikona ungogara, ibereka zvibereko. Nekuti hanzi kana usina kubereka zvibereko, kune demo. Zvigai nditombobva ndatokuratidzai kuti chii chichaitika kana usina kubereka zvibereko. Ndangoti mubva matinyatsozivisisa kuti regai munyatsoriona mugonyatsoziva. Hanzi kana usina kubereka zvibereko, demo ratoiswa pamidzi. Verengai paBhaibheri penyu. Pakanyorwa. Hanzi demo ratoiswa pamidzi kuti riteme. Saka kana rikatema mudzi, chii chinoitika? Ngondo. Ngatityei, nekuti ratonyorwa hanzi riri kuuya. Be ready. Kana uchiziva kuti handina chandiri kuita, kana uchiziva kuti handina chandiri kubatira Mwari, iziva kuti utori huni kudhara. Nekuti watogadzirirwa kutemwa kuti haungoita huni cheteka, uchaita huni igokandwa mumoto, igotsva futi. Saka ngatingwarirei izvozvo kuti kune akadaro Jesu akati Johani Mubhabhatidzi akatotaura manyeverwa nani naime vana vanyoka. Nekuti manga muchatsva, manga muchatemwa. Saka nhasi ngatitozivai kuti zvatiri muno tiri kubereka zvibereko here, tiri kuitei. Hanzi vamwe vakabva vauya vachibvunzawo kuna Ishe Jesu Kristu kuti zvamataura izvi, saka tochita ndikuda machiti Jesu Kristu. Vakauya kuna John the Baptist vakamubvunza kuti saka tochidii? Vakanga vakutya manje demo iro. Vakanga vakutya demo zvenzi, what shall we do? Toitei tauya. Zvira kuti vakanga vatoratidza mwoyo yavo kuti tadzoka. Hanzi vakutanga vakauya vazhinji vachibvunza izvozvo. Zvikanzi ane hanzu mbiri
ngaape mumwe. Ndio zvinodikanwa muunit. Tigoverane. Handiti zvatiri muno ihospital kaino yatiri inorapwa vatendi. Haikona kuburitsisa mumwe kudischarge mumwe muhospital muno kuti abude muchechi muno. Tive vantu vanodanana, don't discharge anyone. Iwe wotodischarge waone mumwe ari kurwarawo. Tiri muno tiri varwere hatigare muno tese. Hanzi vakauya zvikanzi ma-tax collectors vakauyawo futi. Ma-tax collector ndo vanhu vakanga vasingatombodiwa nekuti vaive maIsraeri asi vakatumwa nemaroma kunzi endai munovabhadharisa mutero vanhu vekwenyu ivavo. Saka ivo vaisabhadharisa mari yataurwa nemaroma, vaienda vonowedzera yavo pamusoro. So they were making money nevanhu. Zvikanzi tuchiitawo sei? Zvikanzi endai, be exact. Enda unoita zvawataurirwa izvozvo, kunochaja more. Enda munogadzirisa ipapo. Ndofunga tese tosimbotumidzira vanhu mari kumusha. Unonzwa zvanzi amai vati pari kudiwa $10. Hanzi amai zvanzi kuri kudiwa $50. Awedzera yake. Tose tinozviita handiti. We don't want to be exact. Zvikwanzi gadziridzai ipapo. Hanzi kwakauya zvakare masoja. Mavanzwa vari kuverenga kuti vanga vachitotaura nevoice. Madzimai Bible rati likewise the soldiers came. Vakauyawo vachibvunza toiteiwo. Vakazvininipisawo mufunge vakasiya. Manzwa ndichiti shoko it bypassed the palace. Vese vakanga vari maofisi, vakanga vari mapalace, vakanga vese vakaenda kurenje. Ikoko ndoko vaivhunza izvi. Tochiitei tiri kuno. Zvikanzi masoja akanzi do violence to no one. Haikona kuita zvoukasha kune vamwe. Kanyange tiripo izvozvo hazvina mhosva vanhu tinotadza. Ngatingotaurirana murudo. You can say something differently, nicely. Ndo zviri kukurudzirwa naJohani Mubhabhatidzi. Chekupedzisira chimwe chaakataurira masoja. Zvikanzi gutsikanai nemubayiro wenyu. Ndiani ari kugutsikana nepei ainayo? Ari kugutsikana nepei anotambira simudza ruoko. Hatigutsikane. Chimbozvibvunzawo kuti dai ndakaendawo ini ndikadai ndakasvikovhunza ndichiti ndikubvunzira panyaya ipi. Waibvunzawo uchida kuudzwa papi, uchida kutsiurwa papi. Masoja vakabva vaudzwa musaitira hasha vamwe vanhu ende musavapomere mhosva dzavasina kupara. Pamusoro paizvozvo gutsikanai nemubayiro wenyu. Iyoyo mari yawo inayo munomboziva kuti shomanana iyoyo ukainamatira inokwana. Zvinosi tinenge chiti yawapiwa iye chero ukabowedzererwa ndoda imwe mangwana. Ukatenga imba iyi mangwana ndoda imwe yakanaka. Ukatenga mota ndoda kuichinja ndoda kutenga imwe. Kusagutsikana kwoseko. Ndo patiri kutaurirwa kunzi gutsikanai nemubayiro. Saka ndabvunza kuti ungadai nhasi wanga uchibvunzawo John Mubhabhatidzi kuti ndoitei? Waibvunzira pane zvipi? Nekuti zvanzi zvikomo zvichaderedzwa, vanozvida vachaderedzwa, vanhu vari proud ndo zvikomo izvozvo zvirimo. Pataurwa makomo nezvikomo. Pane vane makomo chaiwo ekuzvida. Koya vane zvikomo zvese hanzi zvichaderedzwa. Mumwoyo mako munofanirwa imbotarisa kuti une gomo rerudzi, une vhali rakaita sei mumwoyo mako. Mwoyo wako zviongorore. Ndogara ndichitaura kuti imbozviitawo kamupurisa wako, uzvisunge wega. Paunenge uchitadza imbozvisungawo. Hanzi vose vakanzwa zvese zvanga zvichitaurwa. Hanzi ndobva vamutarisa vakati ndiye Jesu. Hanzi vakatofunga kuti ndiye Jesu. Asi akati handisirini.
handisirini anouya kudai wanga uriwo wanzi ndiwe Jesu achitoti handini. Yes, handini. Asi John mubhabhatidzi akati no, handisini. Anouya wandisina kana kutombokodzera kusunungura shangu dzake, tambo yebhutsu dzake, zvichira kuti ane simba. Saka vakatoshamisika kuti simba rakanga rina John rakakonzera vanhu kuti vabude mupalasi, nyika yose ikurunuke kuenda kuwilderness. Haana mbonga achivadaidza mufunga, haana mbonzi, kwakusina maloud speaker, haana hamene kuti vakanzwa sei. Chii chaunofungawo kuti chii chakadaidza vanhu kuti vaende kurenje? The power of the word. Hanzi izwi, tozoti izwi ka hariziriro shoko. Izwi, hanzi izwi rakadaidzira riri murenje. Izwi ndo raisenzeswa, raiparidza shoko. Zvakafanana mufundisi, pano mufundisi Sundiri, vatori izwi vanoparidza shoko, ndokusiyana kwazvo. Saka aiti handizirini, ini ndiri izwi chete, shoko riri kuuya, Jesu Kristu vari kuuya. Zvikanzi saka tochiita sei? Zvikanzi bhabhatidzwai mupinduke. Ndo nyaya huru yaingoda kuti bhabhatidzwai mupinduke. Hanzi nekuti mukasapinduka muchafa. Hanzi ari kuuya akabata rusero rwake. Hanzi ari kuuya akabata rusero rwekukupepeta, rwekuurutsa. Mune vanhu vekare vaiti vakapura zviyo zvavo kana chii zvese zvaiiswa paburiro paruware zvourutswa. Mhepo youya yopupurutsa hundi. Hanzi ari kuuya akabata rusero rwake kuzoukuurutsai. Hamene kuti uchaenda kupi? Uchawira here mudhishi umu kana kuti uchaenda nemhepo? Imbozvibvunza kuti uri chii? Uri hundi here? Ipapo ndati muchitarisechi rusero. Zviviri zvinhu zvauya nai, demo nerusero, ndo zviri kuuya naIshe Jesu Kristu. Kana usina kubereka zvibereko uchapeperetswa nemhepo. Haingopeperetswa igumirepo, unozoona kweye kunenge kwaenda hundi, vakuti chitsvairai mupise, tsvairai mupise. Demo ranzi richatema iro, uchawira pasi woita huni wopiswa. Saka tiri papi? Uchagara wakagadzirira here kuti ndoda kunonowira pari kuurutswa ndiwire mudhishi? Zvinotongoitwa chete kana wabvuma zviye zvataurwa zviye. Walevhula here mamountain? Waenzanisa here pamavalleys? Waregerera? Hanzi raramai upenyu hwakafanira kutendeuka kwenyu, kuti uone kuti wabva kune hunhu hwekare wakurarama iri upenyu hutsva. Kutaura kusarudza kunyeya. Tabva here ipapo? Hanzi ruramisai nzira. Hapana anokururamisira. Thank you so much. Hapana anokururamisira nzira yako, nekuti hapana anoziva zviri mauri. Iwe ndounoziva wega kuti ndine gomo, ndine mugero, ndine pakakombama, ndine pari rafu. Zvese zvoda kugadzirwa kuti Jesu vauye kuzofamba. Saka John mubhabhatidzi akatouya kuzogadzirisa kuti kana Jesu vouya vaone takagara zvakanaka. Are you ready? Are you ready? Nekuti ari kutouya, anouya nekuti tayambirwa naJohn achifanira kutitaurira kuti handisirini, ari kutouya ende anouya. Magavhena asiwa, haazive zveugavhena, haanei neparliament, haanei nemapriest
vakasiyiwa varimo vana anasi vakasiyiwa vari muupristiwo nekuti iye the overall ane simba rakapfuura vose ivavo. Saka tiripo here panzvimbo tigare tichigoverana zvataurwa kuti tive netogetherness, tive neunity, tive vanhu vanogara vachigoverana vachipanana hanzi asina nguo, ane nguo mbiri ipowo mumwe. Let's share. Ndofunga mukunamata kune vauya tambonzi vachitaurwa futi mumunamato hanzi ngatigoverane. Vaye vane mari mutipewo isu vasina tigoverane tiri muno tigare tiri neunity, tiri nespirit of togetherness. Sezvandataura kuti tisadhischarja nemuno nekuti tiri muhospital imwe chete, tiri kurwara nezvirwere zvakasiyana, tiri muno tese. Hapana anoziva zvemumwe, hapana anoziva paari kunetseka, paari kushota nepaari rafu, hapana anoziva. Tiri muchipatara muno, tisadhischarjane. Ngativei vanhu vanodzoka. Repent, repent, repent. Amen.